No pumaere, no puma, baby. That's okay, guys. I'm going to network yangu iri kuita sei name. Ko network yangu iri kuita sei? Ko network yangu iri kuita sei? And the request. I think pane munhu anoda kuedza kundidzurira page rangu. Pane munhu anoda kuedza kundidzurira page rangu handisi kuti ndiani. Muri kundinzwa here? Mukundinzwa? Mukundinzwa here? Mukundinzwa? Let me know kana muchindinzwa so that nditaura zvandikuda kutaura panapa. Because handina time. Hanzi don't worry tiriko kwese natariro. Tariro anoda zvinhu. Handisi kuziva zvekuita network yangu panapa. Tatichitaura chi? Chii chatati chitaura nezvacho zviya? Tachitaura nyaya yamafudza-mombe uyu. Mafudza-mombe uyu. Watati chitaura naye. Isusu Moses zedu kuti atishande kumakuwa but ngati iri guwa iri ndinofanira kutaura ndiri inini chaiye. Ndinoda kurishare rusheyo rweguwa. Ndati handisi kuda zvinhu zvekuti tizoita zvekunzwa. Toda kuti inini ndiri musheyi weguwa. I want to share this guwa. You know me, I hardly share and it is kuwa, but iri ndanyatsoda kuri share and daro share guwa. Guwa to the guest. Ini ndakanga ndakazvigara zvangu kuno kuAmerica kuno kwandiri kudai kuchaya mapoto. Chamunongoziva kuti ndiri kujola. Ndiri kuAmerica, you all know kuti ini ndiri kujola zvangu. Ndakauya kuno kuAmerica ndiri kujola, ndichita zvandinoita zvangu ndiri kuno. Izvo zvozikanwa nditi I am minding my own tours, I am minding my own business. Ndobva ndanzwa guwa. Ndamaititi kuno akuna kumira zvakanaka. Ndikati ko what about chichaitika? Skandi munyika yeSweden. Just so. Ndikati just so. Munyika yeSweden. Maitika chiitiko. Ndikati munyika yeSweden ndiani kwari munyika iyi yeSweden wandinoziya. Skandi munyika yeSweden. Kune nyaya. Ndikati rega indinzwe nyaya yekuSweden. Chii chakaitika chacho kuda kunyatsonzwisa because kuSweden kune mumwe munhu anogara ikoko. In fact kune mumwe munhu anogara kuSweden wandosiya. Zvikanzi ima Moses wekuti police yakasvika munyika yeSweden. Hanzi pane imwe imba inenge bako so inenge shrine. Moza shrine imba imwe inenge munoziya shrine iri kuSweden so inogara vamwe baba so vamwe baba amai father mother. Hanzi zikanzi munyika yeSweden mushrine iroro rinogara father mother makauya police. Hanzi riot. Handikukutarai first class guwa. Ndokuratidza kama V11 just so. V11 ndinawo. Ndobva zvanzi mapurisa ndobva agogodza mushrine muya. Hanzi ndobva zvanzi inandidi zvaanoisa munoti triangle pana baba triangle panapa. Hanzi kanzi who is it? Andi munongozva kuti rine voice rinenge renhingirikini remurume. Hanzi kanzi who is it? Hanzi kanzi it's the police. Hanzi kanzi ndobva ratyauvhura kudai. Kanzi we are looking for who? Hanzi kanzi what do you want? Kanzi we have heard complaints from neighbors. Hanzi who akatorwa pakati peusiku. Ndikuti
ndikukutaura first class V1 guwa to the goest ndikuti hanzi ndobva mapurisa motikari dzichiti wiu dzakamira hanzi fadha madha vai vakada kuita zvavo zvezvo zvokupenga zvokukwatisa vanhu vaiva hanzi vakati umwe modzitotegwa mapurisa akati gara pasi hanzi ndobva vatora munhu mafudza mombe hanzi mafudza mombe akaiswa mumota hanzi akapa ani munoziva kuti musoro wake unenge wakabhemboka hanzi mafudza mombe mbatongoti achishaye kuti confusion munongozoti komana ari confused ndikukutaurai bepa ndinaro bepa rakarema V11 V11 atiudzirwe isusu zvekuti hanzi chichi hanzi father mother vakasvava vakatarisa mafudza mombe achinopinda mupolice car kudai triangle hanzi akanopinda mupolisi mukati hanzi akanobhendeswa musoro wake wakabhemboka hanzi achingobva ikoko akanoiswa kubaba shop ndikutaurei ndo pamakazoona madhafadha vai vakuya palife vai vachida kunyeba kuda kuti vhara kuti hanzi ndakamuramba anondikontrola mafudza mombe aikontrolani taurai musakwate mukome section umu panapa munotaura zvamunoda aikontrolani uya aitove control remote uya aita kunge robot achidai achida kunge remote control aizokontrolani kuda kukuvharai mukome section kuti musabvunze zvakawanda ndaneta naye kunyeba wakatorerwa nepolisi pakati peusiku kuma1 apa hanzi mupolisi akasvika akatokotamiswa hanzi achiti mhu ari kuseri kwake triangle akatorerwa pepa riri kubvira kuti kuti akatorerwa munhu asiri ready. She was not ready. Izvo zvakutaga mwe mtibhumu wekuisamba mafudza mombe kana aine nharo mutaure kuti kwanzina cat mother isa munhu wako palife aiuya aita shofu nemunhingirikino mwana uya mafudza mombe achiita shofu nemunhu ane pfungwa dzakanhangira kwanza akatorwa kunhingirikini kuklasi yenhingirikinika yemapenzi munhu kudzura munhu muklasi yemapenzi asati anyatsogadzikana kudzura munhu kunomuisa mushrine malove nemalikes kuwairi inonzi V11 kudzura munhu anga achiri psychiatric kunomuwedzera kupenga yemushrine rake riya remapenzi riya. Can you imagine? Hanzi mapurisa akasvikonoka kudai apa hanzi anga akakotamiswa achiti ari kuseni mapurisa akati open zvikanzi ndiani zvikanzi the police akatorerwa kana aine nharo ngaite life kana aine nharo mutaure kwanzi ita life na cat mother uise mafudza momba kana usina mutorerwa father mother vakuda kuuya vachinyebera mashoko enyaradzo kuda kuti nyaradza kuti tababharanzi isusu iwe wakatorerwa munhu wanga wajaira ka iwe wanga wajaira kuabhisa wakadzurirwa munhu kudzurirwa munhu apa anga kamugera negejoka hanzi mapurisa akazomutora akamendesa kubaba shop mapurisa akamutora akatanga murindisa baba shop ani makona bebe anga kupfekedzwa kaheti achivhara musoro wakaveudzwa nege triangle ngaite life ana mafudza mombe kwete kuda kuti nyebera handi anofuta anobata gist revanhu ngaaiteka ada kufuta unganobata makuwe vanhu kuda kuvhita wakangwara uda kuvhita unge yowo wakangwara ndiwo wakanyanya stere wakatorwa munhu ukasvava mukati memenhingirikini mukati mesweden kudai kusara wakapusa wakarembedza so machira akaramba kushanda here dendi waita ndiri homwe muzitotugu uri homwe yeiko iwe gara pasi sit down uri homwe yaaniko iwe go to the go west katorerwa uyu torerwa kuti 2 minutes pakazara pashrine pai
apa ibako kariya makambora kidzwere kunze kwembaya ungati ari uri kupinda mubako remani kwazvo akatorerwa munhu wake zvane stress kuzoya chinyebera kutamba kuda kuzotukirira zvedu kuda kuzotukirira vanhu achara makuhwa achitukirira nhingirikini vanhu yanga iri stress paya pakauya akazvivhara nhingirikini Mbada Diamonds yake hani makore akabva yakapfeka majombo akabva aita kuvhara Mbada Diamonds kuti musatombotaura zveMbada Diamonds plus stress abva uya kadi rujini majombo apa kwaipisa unapindwa nechando ya ndovinoita mapurisa anokupinza nechando commercial break Smirnoff yes kudzikama uku kwakapinzwa chando mapurisa akamuda kuti kunyanya kufarisa ungona kudzikama izvozvi so muri kuna akadzikama mazuva ano hasi kuwanda dzungu akavhura hey Jackson Jackson toziva isusu ona maiti taudu tinenge tiriko zvedu isi chichaya mapoto tiri paAmerica tichifaya kupfeka jombo pamusoro pejini Mbada Diamonds akatirega ndivhare zvese netopu refu muri kuti kuchena here kuvhara madiamonds ekumbada anenge akablinga kudai kublinga kudai akatirega ndizvifuchire plus stress mapurisa akajambuka this time akati wanyanya iwe svikirewe kuti uri wa moyani gara pasi humwe muzitutu guru madha gara ipasika muna stress yelambasi izvezvi izvezvi stress muri kuona kunyarara kwakaita mazano ane stress because anga akaisa mutactic kana kuti aida kumushandiseko mwana we akarohwa nestress commercial break Smirnoff hanzi maiti tikuda kuteedzera queen aiwa vaiva king Mbada Diamonds ndikutovateedzera because ndozvavanoita pavanenge vachitaura kanyaya dzedu ndikutovateedzera ndozvavanoita pavanotaura nyaya dzedu ndikutovateedzera yes ndichikupai guwa ravo yes teso yes of course wangofunga ndisi kuvateedzera ndikutovateedzera hani ndozvavanenge vachiita panenge achiita live every day achibumburudza vamwe achiumburudza vanhu nhasi inguva yangu inini that house is a house of horror inonzi wrong turn ishiraini ya muri kuitwa zvakawanda vachitorwa vachidini vachiabhiswa uya wekunigeria we akazoponeswa futi nenhingirikini uyu manje murungu hanzi avarungu vakapenga hanzi neighbor wake ndikukutoreka V11 Mbada Diamonds V11 refresh fresh guwa comrade Mbada Diamonds makagonekwa kadistime wakadzikama une rudzikamo kudai apa Instagram yakahekwa ombodzikama ombogara pasi ende wakaita zvekutamba Facebook futi iri kuhekwa ya vari kuheka pindai futi nekufacebook timbodzorora isusu tanga tatoshaya mufaro isusu chaitwa mufaro nezimunhu refeki iroriro rine zvinhu zvese zvepurastiki kunge rinoshanda kuplastic recycle tashaya mufaro naimi vakaheka uyai futi muheke kufacebook hekai kweseko hekai mukangoona rauya muheke heke teso heke triangle Richard ndikutare wekutanga uya Richard
iro iri zimbadazi comrade Mbada Diamonds rakarana baba vava Richard hanzi vakavari mumba paya comrade Mbada Diamonds hanzi mhuri yaungana semhuri vachizvifarira mumba hanzi uya Richard ameuti akabudiwa chena ripaji futi kaita unge wo futi Jaga Master aita unge dzinombotaiko hanzi ameno kwangaenda adzokeno baba vake vari pamusoro peuya Mbada Diamonds hanzi Richard akati atigarire zvakadai ndobva vatorwa nemhuri yese ikati atigarire mashura akadai kuvatana baba demwana zvose izvezvi bvunzai Mbada Diamonds sei mumba mako musina picture yako question mumba maunoti mako sei musina mikicha yako mune varungu vaye vanenge vekufederation makona varungu vakazara kubackground aiwa kana ndiri kunyeba itai maiti ndikate phone izvezvi ndokata Jesu imba yakazara varungu nyatsobvunzisisai ivai nerubvunzo musangojaire kunyeberwa varungu vai ane makazeni varungu ere hana kana picture yake yekuti nyangwe yekuti unongoinla jawo uisa picture wo kumadziro inoratidza kuti it's your house mukai maZimbabweans varungu vai vakazara vanenge history ya Ian Smith varungu tasai madziro ake ndepapi pane picture yake kana picture yemboka dzake zvake dziri kumadziro ayo ngatibvunzane ndiri kukuterai guwa ndine guwa randichakupai refresh izvezvi fresh guwa what about mapicture kana one kana mubedroom rake kana kuti mumba mako musina kana picture makangodzara ana sekuru varungu une hama varungu ere unozadza varungu mumba uya Jaga Master uya akatosefu father mother kwana imi mukawanangwa am I wrong aiwa ngationesanei ngatione mumba musina kana picture yako mune varungu vekufederation kuti varungu vari kuitei hama dzako semabhoy saka varungu ava ndianani chimboitai question mubvunzei kuti sei usina kana mikicha yako kana bathroom zvamu kuwa kuvanhu commercial break mikicha iri kupi mikicha yako iwe unoklema kuti unemba iwe mikicha yako wani yongoti unoenlajawo oisa kuseri kwenhingirikini ndiani munhu anoda kugara muimba yake asina mikicha yake mumba make hana imba uya it's a lie kana iri yako buditsa mapapers buditsa mapapers utirakidze imba yakanzi King Mbada Diamonds tobva tagutsikana kuti this is your house King Mbada I challenge you if it's your house buditsa mapepa anotaura kuti iwewe it's your house rubvunzo kuvanhu buditsa here my house here my kitchen here my ningi here my million here money kuti chi akatorwa munhu uya wenhingirikini mafudza monde vana vaIan Smith vakazara kumadziro kuti chii ichocho vana vaIan Smith vakazara kumadziro kuya vana sisi uri celebrate varungu kuti chii waitwa sei hama dzako dzakazara kumba asi bottom line yandoda kukutaurai ndiyo yoyi iri ndo guwa riri fresh guwa rekuti mafudza mombe madzibaba Johani Marange vaya vakatorwa nemapurisa musambonyeberwe for one day kuti hanzi ndakamuramba anga kundikontrola anokontrola ani murume uya aingonzi akanzi tongue out oti tongue in oti left oti right oti ko nemadhanza anokontrola nemadhanza
Madhanza aita unge panhingiriki inonzi firimu nyowani ririko mazuva ano riri kunetsa revai vanenge vane green inonzi firimu ririko mazuva ano Squid Game. Squid Game kunyeba hanzi anga kundikontrora kungonyara kunzi ndakatorerwa munhu kunyara vanhu kana achine munhu wake mutaure kuti kwanzi uya palife tiri kumupa hour from now munhu wake amuise palife waivhaira naye ichanzi ndadyisa murume haana kwanoenda achingopedza kudaro mapurisa acho achitora munhu. So bottom line is madzibaba Joan vakaenda. King Mbada Diamonds ava vari kungozvinyaradza vane stress vakarohwa nestress ichochi because zvinonzi hanzi havagoni kugadza vanogara vari oni kana saka mutinoti vanogara neukasha vanogara vakangodi vakangokotamiswa ndosaka kuti vanozotora chiro ma-street kids because hanzi vanoda kugara vachimarinetwa because unoona kuti vanozvita classica yeti vanhu vacho vanotora vanova nhonga murodhi kana kuenda novatora kuzvikoro zvemasaiki unosheya kuti chii. Saka ida kuzotera kuti munhu asi klasi yangu kuioni ngwambonyengwa sei kana munhu asiri klasi yako kana uri munhu asiri klasi yako paumunenge uchimboda naye uchimuti my man unenge wachimboda naye. Aiwa tinokutendai mapurisa eSweden. We want to thank you. Sweden police, do your job. If you can, bring him back. Bring him back to Africa. We want him alive. Sweden police, bring that man. We want that man. I personally want that man in my country, Zimbabwe. Bring him. Those are Sarah and Evan Musarege ku reporter. Pamberi neru report. Rampai muchiripota. Tikuda kuti aripotwe kusvika adzoka muZimbabwe. Matino mugamuchira kudai. Tinoda kumugamuchira namaoko maviri. Kwazvo. Mapurisa tovatenda. Ini ndakazvimirira samaitis diaries. I want to thank Sweden police for doing a great job. I want to thank, and we are going to miss you. Atizeuta chanomtora futere. Mukaona abuda izvezvi. Abuda anenge amena tonomtora chaiko. But zvaizvezvi Joanna akatogwa. Zvaizvezvi baba Joanna Marange vakatogwa nepolisi vakanogereswa kubaba. Handipe vangu vagerwa nebanga negecho. Kwazo kuwa kuvanhu. Zvinonakidza kuti tira vamwe ka. Kutaura zvisina basa pamusoro pevamwe. Iwe uri miserable. Musuya makona akauya akapfeka nemajombo kuvhara Mbada Diamonds. Kuvhara nejombo netrauzi nehembe refu akati zvinganetsi. Sweden police, we want that man. Commercial break. We thank him. He's safe and sound, right? At this point in time, toda kutenda kuti mukomana ari safe. Ari mumaoko akanaka. Murume wakabviswa uya. Murume wakabviswa. Murume wakatambura uya. Achishipirwa manje. Who does that? Who does that? Kushipira utanzuri kudyisa munhu. Uchishipira munhu pa life and you think people will be happy. Uchishipira munhu pa life kushipira chikafu kana ndimiwo kana zanzi varume kudiwa. Munenge muchingomkurudzira but munenge mutoziva kuti muri kunyebo nemiwo munazvo zvekukuza nema. Mwari ndinokutenda ine kudzikinura benzi riya Joan. Ndinokutenda ine kumubvisa mumaoko empambe pfumi Mbada Diamond King Mbada. Ndinokutenda Mwari nevese vakaripota ruripoto rweabuse yemwana wakatambura mafudza mombe ari mukati meutapwa wemuEgyptian mufarao madzibaba King Mbada Diamond. Ndinokutendai kuti makamudzikinura.
Ndinokutendai maneighbors emukati meSweden makabatana senyama imi mukati ngatirepoterei murungu watambudzwa nemunhu mutema uri mukati meshrine. Ndinokutendai Mwari makadzikinura madzibaba Johani vanga vatambudzwa Jehovha muponesi vachipfekedzwa hembe dzaRichard akasopfura kare kupfekedzwa hembe musara pambutu yeplastic kupfekedza murume uyu mwana hembe dzababa vaya. Mwari ndinokutendai muri Mwari anodzikinura munodzikinura. Makazviita panguva yaDhanieri wakadwa mugomba reshumba. Mwari makati shumba ngadzidzikame mukadzikinura Dhanieri mwanakomana wenyu madzibaba Johani mafudza mombe wakanga watambura mumaoko aFarao King Bada Diamonds. Mwari makaita kuti mapurisa asumuke nerusumuko runotyisa. Mapurisa akasimuka ekuSweden. Hondo yamakagadzira yakananga mukati meshrine yakanonhonga munhu Mwari nemachira ake akashaya basa. Hora muri Mwari wemamiracles. Ndinokutendai nekuhekwa zvakare kweInstagram yake Mwari. Muri Mwari asinganyadzise. Tiri kuramba tichinamata Mwari kuti ataki King Mbada, ataki King Mbada. Mwari tiri kunamatira ruatako rune simba. Izvezvi Mwari kwasara Facebook. Mwari Facebook ikadisappear ndinonzwa moyo wangu kuteko. Ndinokuti I will sacrifice even my soul kwamuri nekuti muri Mwari anodaira minamato. Mwari itai kuti Facebook yo iparare isadzoka nezita raJesu yaKing Mbada. Tiri kunamatira rumwe ruheko. Mwari ndikuti musimudze mhepo yemahekazi. Mahekazi auye zvine simba. Aheke peji remuranda rume uyu atambudza masouls munyika ino yeAfrica iye ari munyika yevarungu. Masouls atambudzika changamire muponesi. Kutambudza hezvo Mwari ndakauya kumujolo ndakatambudzwa nemuranda rume kusvika ndaita stress Mwari kubuda rashi nemuranda rume uyu wekuMbada Diamonds. Mwari handisi kunamatira tsitsi ndiri kunamatira hondo. Hondo simudzai hondo inga Faro waifarisa Mwari makamudzikamisa. Tiri kuda rudzikamo pana King Mbada Diamond ruparadzo rwavanoita kuvanhu. Mwari musi uno Joseph Madzire vakanozvirorera mukadzi wake kuona King Mbada kuuya kutaura marabishi kuita bitterness nevanhu vanowanana. Mweya wokuparadza uri mukati memurume uyu. One trans jondo yatambudza Africa. Mwari tiri kungoramba tichiti rambai muchidzvanya dzvanyai rambai makadzvanya. Rambai makadzvanya pana King Mbada. Mwari mutore peji. Toroi peji iroro ndorasara Mwari. Instagram tazviona tinotenda. Tazviona Mwari dai ikasadzoka. Instagram ngaigarire ikoko. Muri Mwari anorangarira. Ndinoziva munondiitira. Makandiitira wani King Mbada vati handiuyi muAmerica. Ndakamutsika Mwari ndiri munyika yeHollywood kutaura kuno. Ndichingokupraisai muri Mwari asingateereri zvinotaurwa nevanhu nemadhimoni efeki. Ndanamata nekutenda mangwana Mwari itai something powerful. Wedzerai mawatts. Hey, Jesu re te. Wedzerai mawatsi kuna King Mbada. Ngavashaye mufaro kusvika vasiyana nenyaya dzevanhu vagara life yavo nembwa dzavo. Mwari taneta naKing ava. Tanamata nekutenda muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Mwari ngavadzvanye. King Mbada. Rambai makadzvanya Jehovha pana King Mbada. Instagram hakuchisina tambozorodzwa. Chitorai Facebook. Mwari, torai Facebook iende zvachose. Tatambudzwa Jesu. Tatambudzwa nezibhuliri. Sibhuru rinenge rekuTexas. Kwazvo. Abuse
Mwanikidza mwana uya mwana wakambunyikidza wakatambura we. Katambura mkomana Johani Mafudza Mombe. Wakatambudzika. Mwari ngarambe vakadzvanya pana Mafudza Mombe. Ngavadzvanye. Gurundoro, you should fall. You should fall. I will celebrate your fall like David. I will celebrate your downfall like David. Yeah. And the queenie. Kwatira hatina queenie isa hatina ma plastic punani. Enda unopengera kwa queenie koko hatina basa nezvauchataura asi tiri kungotenda zvamanje tiri kutenda. Zvamanje tiri kutenda ruheko rwepage. Kunyebera vana zodwa vese uchinyebera. Kurwadziwa vanhu vatu vanoda kubata chinyeba. Hanza ikona kutamba na Mwari kwewe unonudzwa kuti usatambe na Mwari uri kazeni ya Mwari here. Uri kazeni ya Mwari. Zibhuli rere should fall. Zibhuli rinochaisa vanhu mufaro. Izvezvi zvimelisa wakarorwa wakabvisirwa mari rikaita live richida kudestroya vanhu varorana vasina kana wiki wangotone ne page ne bepa revanhu varorana kuti varambane kana varambana wane ndi queen wako queen wemapenzi ne queen wembwa isatina queen watoziya ndi Queen Elizabeth weku UK kwete kinga taneta nazvezvi. The bully should fall. Yes. Hanzi neuyu unongochinja varume ndochinja varume kwewaradzwa nendi kuchanisa chako here kana kuti chamai vako chokuti ungauye kuzonditaurira nezvekuchinjanisa kwangu varume. So long usandabata baba wako une problem nevandochinjanisa. Palitsi yavo pana baba wako here zvekuti wo ungade kuyozondudzwa ndochinjanisa varume. So kuchinjanisa kwangu varume kunokuafekta chi? Ko hama dziri kuafektwa nebullying yatate idzi wangoti toita sei nadzo. Uri concerned about changu chinena ichi. Indiri concerned about the people who are being abused. Iyo uri concerned about kuchinjanisa kwangu varume. Ndandati ndatora baba wako here. Chimbomira ndichange ndasvika pana baba wako wozotaura kuti hanzi ndachinjanisa varume. For now usiya ndichinjanisa. So long ndasvikira baba wako kana kuti hanzvadzi yako gara pasi. Commercial break. Bullying should fall. Gurundoro should fall. Ende tuda kubatana. Vese vanobhuliwa negurundoro. Vanobhuliwa uyaiti batane. Munhu anofana kuregedza kubhula vanhu. Musandifananidze ina ndibhule munhu. Ini mwananditaura zvemunhu ndenge ndapindura andina munhu anobhula naye. And with me I made peace with everybody. Andina munhu anouya achiti anzi ndochema namaititi. Punani haina mileage hauniudze kuti ndiimise haina mileage punani yangu iyi. Siyana nepunani yangu haina kana mileage yekuti ungabatika nekuti kwanzi ndachinjanisa. Haiti ndivareka iyi. Haisvave kunge yeplastic. Bullying should fall. Let's not encourage zvinhu zvisina basa. We are here for entertainment. That is not entertainment. That is bullying. And I love tate hapana nomuitira pasi because ari ku Sweden kana iwe. Koda yanga ari ku Zimbabwe unofunga kuti ungadai uchitaura izvozvo here. Kungohuma nomucomment section iwe. Unofunga kuti ari ku Zimbabwe angataure zita rangu katu here iwewe. Zvauri kutaura kuti hanzi tate hapana nomuwisa. Hapana nomuwisa because anogara kuShrine hapana ari ku Sweden. Ko kana akasimba zvauri kunyanya kumusimbisa ngauye ka ku Zimbabwe. Ku Zimbabwe kwataure ndini chainotanga kumutambira pa app. Unofunga kuti angataure 2 days mu Zimbabwe here. Mzvaanotaura zve. Imi musasimbise munhu nezvisingasimbise imi. Wanzwa? Musasimbisa nezvisingasimbise. Vamwe vakauya muZimbabwe vakanotsvaga mapeace order kureva kuti vanenge vachitokwata. Anoonererwa kabhokoza ari kunze uko. Unofunga dai yanga ari muHarare chaimo. Muharare umo. Munonyeba imi.
Sanya kunyeberana muchifonera nezvinhu zvisina basa kuti hanzi hapana behind the camera yes. Behind the camera hapana zvanoitwa because kana uri behind the camera une mapowers. Kana uri behind the camera une mapowers boss dengo chionererwa nema love nema likes zvamakaita izvo so ndendi chionererwa nema love nema likes but kana ndadzima phone that's where reality starts kuti my way that one is the biggest coward. Hana one of Yesawia. That one is the biggest coward. And all these people are not entertainer. Not because vano muda. Because vano chikangoti ndingaswere ndichitaurwa. Chet kubula uya mskana kanza anonwa fish. Who does that? That's a whole woman right there. Kana chida kunyengwa achatonyengwi ninyeuti wakutaura zvefish andimuziye zvangu hirari wacho. Iba kupanenge pasina kana munhu akambomudza kuti anonwa unge fish. Ano creator malais mwana uya akanzi anonwa fish mwana uya anonwa fish dzipi dzaanonwa. Do you know damage yaanoita kuvanhu? Do you know damage yaanoita kuvanhu? Moti hanzi is entertainment. What do you think is funny is not funny? What do you think is funny is not funny? Andy, he said he visits Zimbabwe secretly. Munonyeba apinde pa airport pa. Airport chaya vanombatira pa airport uya. Apinde muZimbabwe anenge achitonyeba. Apinde muZimbabwe uya. Kana. Apinde muZimbabwe not even. Hold on. Taku bloka mwe munu pana. Right, ndamuona. Daida kubloka Blessing Milisendu. Apinde muZimbabwe. Kana. Apinde muZimbabwe. Azvite tazviramba. Endai munomusapota kupeji kwake ikoko. Endai ikoko indutara pano pa page pangu. Endai munomusimbisa kupeji kwake. Endai munosimbisa na ikoko. Inini ndiri panapa kana akanyanya ngauye kuZimbabwe. But anyway hatisi kutaura zvezvo because Zimbabwe haiuye. Chatinongotaura ndechekuti akatorerwa benzi ranga atora akatorwa nepolisi. Kana anaro ngaataure. Ngaamuise pa life. Andanda kuwanzo kocha vanhu ngaamuise pa life. Gami pa life. He will never set his foot. Mark my words. Mark my words. Mnonyebera na imiteskura chifonyera na pa ma Facebook hapa. Zimbabwe he will never step. Izvo ndazviramba. Inini ndakazvimirira inini. Inini ndakazvimirira ngauye muZimbabwe. Munoda kumusimbisa muchimupinzira ma police course. Ngauye kuZimbabwe kana akashinga auye kuZimbabwe kuti hanzi ndati titangire pa airport chaipo. Ndo pamunondi simba rakawandira pamuromo unge pinjisi. Itso ledu rakarambira kwese pamuromo pacho nepa action. Ngauye kuZimbabwe kana akanyanya. Endai mumusimbise pa social media musimbise izvo kuti Zimbabwe ngao inini Zimbabwe kandodzokera nyangwe ndikaita mujolo ndiri kudzokera kuZimbabwe handina anondirambidza kupinda muZimbabwe. Handina anonditi kana kuti wazoya muZimbabwe hakuna nyika yandisingaende ndoenda nyika dzese ndichidzokera kumba kwangu. Street kid riya rakatorwa nemapurisa. Rakatorwa nemapurisa totozviziva akuda kuti alive akazvivhara nemajombo achivhara mbada dzake diamonds achiti kwanzi ndatorerwa ndamudzinga ada kundikontrola. Anokontrola ani munhu anenge Robocop uya akade hanzi kuti chi hanzi come kuti munhu wepa Squid Game here. Munhu wepa Sweden, munhu wepa Squid Game. Vanhu vese vanomukwata vaive hapana kana nomufarira. They are all lies. Henry best friend yaningi ngano yachinudza zvakati vanhu kungotiwo vanhu vanokwata.
vanhu vanotya chete, otherwise hapana munhu anomufarira zvekudaro zvenema zvega zvega. Hakuna. Moti hanzi maka unondifananidza, wakamboona ndichiya pano ndichitaura nhau dzevanhu ndichidestroya vanhu zvekudestroya munhu kusvika pakuti munhu abva kunobvisa mari otaurira munhu, vanhu vasati vatomboenda kana kuhani munhu. Iwe unotaura kuti kwanzi uya wakambonyeba musiya ukati Joseph Madzira anorara neuya Monenge uchiti gay wachinjazve aiwa anosponswa naZodwa. Kungonakidzwa nekudestroya vanhu kuchira kuti chiko. Mukomana wepaSquid Game wakatorwa uya. Mukomana wepaSquid Game akatorwa nepolisi yekuSweden. Kana uchiti ndiri kunyeba. Kana uchiti ndiri kunyeba. Ngangomisa kapa life. You know my wishes. I really wish people should stop kutya munhu kubatana cheko kuti enough is enough. Enough is enough. Na Gurundoro uya. Hanzi neuyu akupinza busy because chihure chako chakafumurwa. Wangu. Tisu tingatye kutaurwa Yesu. Atitye kutaurwa isusu. Atitye kutaura chero ukataura so long ndisiri kushandisa chako kana kuti chamai vako kana kuti ndisina kunochichinjisa. Haufane kuita problem nazvo. Haufane kuita problem nazvo. Chokuti ini ndahura because handina kuya kumba kwako kutorera, handina kukwereta punani, handina kuchinjisa punani. Ndakaipiwa naMwari kuti ndiishandise. Saka ndisiye ndiishandise. Hazvifanira kuafekta izvozvo. Waibata. Saka nyaya yangu ndataura ndapedza. Kuti chiremwa chiya chakatorwa nepolisi. Polisi yakauya ikati tazvitadza tanzwa kuti muShrine umu muri kuitwa mabasa erima. Unganditukire chiurere. Chichachamisere. Shrine ndakasvikoponjeswa kudai so nepolisi. Akatorerwa munhu auda kuya palive achizvinyaradza mashoko enyaradzo. Baba Harare rega ndiplay Baba Harare vakandiimbira. Baba Harare nepapi pawakaimbira Gurundoro iwe. Utaura kuti wakaimbira Gurundoro. Kupi kwawakaimbirwa? Une shungu dzekuimbirwa. Unoimbirwa kuti uri chiko iwe. Anzi ndakaimbwa. And thank you so much makandimba. Wakaimbwa kupi? Baba Harare wakaimbira Gurundoro kupi iwe? Kwa wainzi wakaimbirwa. Baba Harare akatovhunduka kati ndakamimbira ku. Guys, anyway, egeda ngundiende mumba. Ndanamboya kuti tingotsanzara. Ndichingotsanzara ndichingokutaura kuti guwa chero riri certified. Ndere kuti chiremwa chakasvikodzurwa. Chakadzurwa pamaunzwende. Kuvhuvhunywa kutsotonywa. Ari panzara izvezvi. Ari kufunga kuti izvezvi. Ari kufunga kuti otsvaga rimwe street kidire kupi. Because hanzi mu-street yaari kugara ningirikini yaari kugara yeye. Hanzi vakatoti ma-street kids sengabviswemo. Because anosvika achinotora achiti ndokupa. Hanzi ndinokupa pekugara. Hanzi mu-street machi makatonzibvisei ma-street kids ese. Vana vapera. Chasara kungoba vana achisamba muya. Regedza yangu ndiyeneni. Aiwa nhasi ndatouya zvangu kuti nditaure izvozvo akondotyeka. Ina ndimutyeka zvekuti hanzi ndingatoswera kuRwanda kuti hanzi ndatya munhu. Andimutyeni.
Pa upenyu chaipo ne pa social media. Ndomuda. Pa live ne out of live ndomuda pa live. Hana kana. Plus chasara imbwa idzodziye. Munona imwe imbwa inomufunidza stereki kuseri kwake yaya. Hanza anomboirovesa zvinhu kaimbwa iya. Inombomufunidza ati muno zvainoita. Makamboiona inonzi chiko imbwa iya tongogara here. Inonzi aniko Mandebele. Imbwa dzake dzonzi aniko. Pane imwe inongomufunidza kumashure. Andi munoti imbwa kana ichida sex inofunudza munhu kumashure. Munomboiona imbwa ya pa live yanogara achidzinga. Hanzi kana asina manje masitikidaya anotora imbwa ya. Hanzi imbwa yo murova zvinhu kudai. Nosaka mutona kuti pese paanenge achitaura inenge yakuda. Handi muno chiyetu. Munhu achiti Malandela anonzi aniko. Malandela utsadaro inoda kungofuridza kuseri kose isingafuridze kufront imbwa iya. Achimbobvunza ika. Pane imbwa one ya ine ziningirikini ya izihombe izimbwa rakashata rererere rine makamboona rine zibhosho rakakura dai. Hanzi anombokotamiswa nembwa yake. Ndiani? Chami. Ehe. Handi munoita anogara kanisana Chami. Pese panenga cha live Chami nenga akuda. Saka panofana kudedzwa futi ve SPCA. Social dogs for dogs. Because imbwa dziye dziri panguva yakaoma dziye. Dziri kurova zvinhu. Hazvipfumidzwe kazhiyazvi kuti munhu arowe neneni. Munhu arowe neningiriki nembwa. Munhu anorohwa achiro panofana futi imi vanhu vekuSweden fonerai futi vema animal control vai. Imbwa dzaona moto dziri kurakashiswa ngepoto. Imbwa makambozvona kana uchiziva zvandiri kutaura taura mukoma. Imbwa ichifunidza chaminuka ndiye anorova zvinhu kana masitikidha asipo. Chaminuka ndosaka mutoti pese inenge chimwenzi kwasara dzingadzitorwe imbwa idzi varungu havadika havazvizive kuti imbwa dziya dziri kunangirwa dziri kuroheswa zvinhu. Makambozvona tinofuridza imbwa kuti imbwa yaitwa seiko. Haigadzikana imbwa makamboona zvainenge ichiita. Makamboona inenge ichitonga iri kutoda zvinhu inenge ichikudai imbwa yaya. Pa live inenge dai imbwa yacho idai ichifunidza ichiti time dzakwana chiuya yekulambasta. Imbwa iya inolambasta sekuru nenge. Ndosaka mutona kuti akuita zvinyavada zviya munhu wakamixa sex nema animals you become iningirikini inonzi chi your skin will change. Because zvakafana munhu anorara nedhongi. Munoona? Because imbwa inokuiso ine ma sicknesses zayo. Aniti iya ingaita yo rabies inofeedwa ka zvikafu. But imbwa ndosaka mutona ari kuita maperembudzi. Because imbwa ine zvainozokupawo zvinyavada. Amoni zvinyavada zvaanazvo zviya kuti ndezvembwa. Zvinyavada zvizvo akubuda makoko embwa. Because imbwa yaisi kupfekedzwa protection. Imbwa yanga iri kupfekedzwa protection zvaifamba zvakanaka. Zvino imbwa iri kurova futi yeke. Imbwa yoti yeke. Uyu mafudza momboti yeke. Uyu anonzi anoti yeke. Zvese zvosanganiswe munhu unoita ningirikinika zvinyavada. Usaka muri kuona kufuga zvekuti mafuta bleach inandirambe ndotomboitawo irashi nei but ma reactions wo ari normal wekuti unozombozoro mafuta yombopera. Handisi kuti ndine skin yakanaka, you know. Ndine skin ndotomboitawo marashi. Munotombondiona ndichita rashi kana kuti mapundu but hazvizvembwa. Manje uyu problem ndeyekuti ari kurovesa kumhuka zvese nekumbwa. Saka munoona kuti skin yaya yave confused. Zvekuti dai yaita nhumbuka aikona kuzvara hafu mwana hafu mbwa. Namwari kudai. Dai social ningirikini for dogs. Vanhu vekurambai makadzvanya zvandiri kukutaura izvozvi. Fonerai futi ve animal control vaya. Mutaura kuti imbwa dzaona moto. Imbwa yazvitarisise every life. Imimi imbwa chaidzo dzakatrainwa. Imbwa dzedze. Anditi ane makore manga nembwa dzedze. Munoti dzinoshaya adzina kudzikama.
imbwa ukaitiwo sit inogara. But makamboona Chaminuka Chaminuka we anogara ari honi. Chaminuka kuti uti chimbwa iri very honi because ine zibhosvo kana ndakambotarisa pane imwe live so imbwa ine bhosvo pano nekwamutoko. Saka inogara iri honi. Uyu anenge achida kumbotaurawo zvemakuhwa zvekuparadza vamwe vanhu. Apa imbwa iri kuti chiuya. Dai uchipfekawo protection tate, zorodza kuseri kwako. Zorodza kuseri kwako gurundoro. Kuseri ngakuzorore. Uti kumbwa nekuvanhu. Aiwa zorodza kuseri kwako gulazi. Zorodza kuseri kwako kwanzwa. Isusu zvedu punani yedu iri kungorohwa nesame tribe. Kwiwadiri nayo. Nawe gulazi. Nawe. Zorodza shure iyo. Shure yave confused. Ukumbwa, ukuvanhu, vachisangana mukati. Zorodza shure yako gulazi. Shure ngaizorore. Matribes ese ari kuuya imomo. Dai yangaita nhumbu aizvarakambwana nacho. Ndikukutaurirai ve-SPCA social poly inonzi jiko social something for the animals. Ndosaka skin yacho maona kuti iko nezvakatumirwa mafuta ebleaching aya. Achingozora ndobva atoputika weso ngevolcano. Ndobva atumirwa mafuta neuya anonzi ane mwakamutumira mafuta ningirikini anonzi ane anzi anakamutumira futi. Anzwa izvo zvine kuchinjasa mafuta kuti zviende. Nyaya iripo gulazi ndeyekuti wakangoregedza kurovesa imbwa zvunhu skin yako inoita zviri nani. But problem uri kumixa maspem embwa obva wati maspem evanhu. Zviri kuita inonzi congestion scientifically kune vakaenda kuchikoro. Pane imwe cellular membrane so membrane ari kusanganisa membranes maspemwe shure yacho yato confuse kuti iri kungo zorodza shure gulazi. Kochiki ndosaka mutona chishasha ende Chaminuka yanzi apedzika. Ndakanzwa V11 kudai kuti anzi Chaminuka kubva kuma midnight unomunzwa kuti achifemereka achirova zvinhu. Zorodza ishure vagulazi. Ziyai zvamunoda kuti muri kuda vanhu here kuti muri kuda imbwa. Handiti kumixa uku uchakwata izvezvi wakupfeka majombo kuchipisa. Unopfeka majombo musamaka kuti uchaburitsa ningirikini skin kudai aicha isusu yedu kapane pamwe pari affected. Paitowo pamwe pekuti andimona ndinondomboburitsa ndichiri kwanisa kuburitsa because zvichiri right.